guys, rakaoma holiday yandonesa chitsvuku chivedu pano pane makonye anodla veduwe vanhu vanodla kunge mombe chaiko chaiko holiday kozvikoro zvinovhugwa rini imi chikafu chandakatenga nemi musiyo yaichapera asi nhasi ndati semunhu ari kutanga diet rega ndimbonotenga chikafu changu chekuti ini semunhu ari padiet ndidye guys nokuti ndatoona kuti nhasi ndati handitengi chikafu chavo ndikunotenga changu inini chekuti I want to stick to this diet guys ndiri kuda kukusurprise hai guys ndichinyatsokusirima guys I want to go back to my size 38 ndiyo ndoda kudzokera not 36 no I want size 38 saka ndini uyo mota mangu fe ndapinda manje ndakumbonotsvaga zvinhu zvediet handeitese ndini zvangu iyo naande ikatirega ndireverse guys ndakufamba tisuyo ndakufamba ndakaenda guys imomo mukati imomo onai mukati memota imomo memota imika maiona kaparking yeku-UK ndekungofamba muchingodzururana somurodhi imomo muchingodzururana muona tiita kunosangana apa saka one has to stop indodarikawo iwo zodarika because the road hadzikwana kuti crossana chiri 2 why because kune motikari kune iparking yemotikari zvakare yevanhu vane dzimba idzo saka munotongomirana muchidaro no the roads are the normal atori mastandard roads akafanana kunge edu chaiwo but the problem is kuno pakwamuroad saka zvozoita kunge road diki right saka ndimuri kuona apa panenge pakati pane space mbijana saka munongokrossanawo muchienda muchingoenda makadaro ndimuri kuona wamuri kutoita muchiziva UK team rangu senge specially say team South Africa apa ndatomira ndimuri kuona ndatomira kuti vese havadarika apa ndakatomira takuchinda manje guys ungagodina hapana zvokuita ndozvitoripo utongofamba uchiinda navo uchinda hapana yekutamba uchingojaira kudaro apa kwanga kuchidrizila kuchinaya zvimbijana maimwana haisi weather iri bad zvayo but kuri kuti nayei saka haiwa handei tiri kufamba tiri mumurodhi takaenda handei tiri mumurodhi takaenda hapana kuti tingaita sei ipapa pamwe apa ndopanofanwa kuridzidzira kumipa papa kuti nomira sei paroundabout but eventually tazodarika zvedu takufamba kandisu tikuenda kushopi inonzi Lidl nhasi ndokwati tikuenda tasvika paLidl apa handiti maona tasvika paLidl paya aiwa takutobuda takubuda maimulidhu honai guys ndakachena sei dress by maimunya guys if you want to have this kind of dress guys chingondibata ndokupa nhamba vanosona zvaunoda chaunohwa kuda maimwana kana une peteni kana uchinge sa guys honai manakiro honai mafitirgo kokuzvifila kokuzvida kokutyei munhu rarama life yako kounoraramira munhu kokuzvida uyu tini zvangu kokutyei ona imitiro yacho kunaka maimwana kwayakaita kunyatsoita chimai chigagaigwa V18 maimwana ausundi fresha zero icho chakapinda chimuchembiza chimagogs icho chakaenda guys apa makuseni ndambomanyaka ndamuka nhasi ndikatanga kumhanya saka body iri very energetic zvanhasi chaiko ndini zvangu chitroli icho ndakunonga troli yangu aiwa ndiri kuinda ndakaenda ndati chii guys ndiri kutenga zvinhu zvediet pane chiapu chandakajoina so handitika ndo chandiri kuda kushandisa icho handitika chinotobhadharwa I think about 15 pounds yandakabhadhara kuti ndishande saka ndo chiri kundipa maguidelines ekuti ndoita sei regai tione iwe pamafruits ipapo fema imwana wotenga kunonga zvinenge zviripo kuti uone zvediet guys ndo zvandiri kustika nazvo handitika diet zvandiri kustika nazvo panapa chiko changa chitengwa ipapa panai guys chiko chanhongwa ndichagoona here kuti chiko ndichagoona here chiko tomatoes onion I think I love onions guys especially mumasalads ndinofarira green salad ndinofarira onion ndinogona kutodya onion yakadaro handimaona ndinofarira onion saka apa pachiko chandatenga zviya ndichagoziva zvishizha izvigara ndakazvo zvizvazvikazi ndakazviona samwe paindaneti ndangozvinongavo zvizha kuti ndizozvobikwa sei handizivi aiwangadhika ndinonge zveorange ka mafruits anodiwa padiet mafruits anodiwa unombopota chitaka kafruit salad kake kuti unongodai fruits wodya ko hazvinaki zvikafu zviguys but chekuita hapana wotongoita nakuti ndiri kuda kumboita 2 weeks dzekustika to diet guys 2 whole week but chandikanganisa manje guys ndoda kumboshanya saka ndichambobreaka ndombonodla kwandoda kushanya ndikune kumwe kumba kwandoda kumbonoshanya so kumba uku kuchadyiwa saka ndikuchadyiwa zvokudyiwa zviya saka ndichambobreaka asi regai ndimbona kuti zvandoda kuita zvinoshanda here 1-2 testing toona kuti zvinoita here kana taona zviri kuita todzoka tokontinya nditika tadzoka kwatiri kushanya kumba uku totanga ibeetroot guys beetroot muna haina kana test ndochokwadi guys test hapana I miss South Africa guys chikafu cheSouth Africa chine test anyway beetroot unotonyazowa kuti beetroot iri kunaka iri kutapira
but anyway tokuita zviripo kwatingagodi takungodyira kuti dumburizare kwete kunaka handitika saka vasikana iwo kauzongonyanya kuitawo kahuselfishness so vasikana vanoda macrescents guys saka ndikati aiwa macrescents enyu torai vatora zvamacrescents avo vabvapo paya ndaona chingwa half loaf chebrown guys chakaiswa zvihole wheat ndikati ichi ndicho changu chaicho ichi rega ndichitore guys ndachiti rega icho ndo chaicho chediet icho ndakachiona chiripo paplan apa guys pameal plan apa ndakachivona chingwa ichi ndakachivona chiripo ndati rega nditore zibepa racho tora bepa iwe ndinyatso kuti ndichiise mukati mebepa muchigare zvakanaka ndazoona kuti guys apa ndinenge ndatiporongei kabepa kaduku aka pane half loaf kabepa kaduku ndikatirega ndidzosere ndinuyo ndadzosera guys ndazononga icho chakati kure icho ndikati rega ndichisa mune chihombe icho tuone unonongoka haubati namavoko mune chinhu chiripovo zveicho chokuti unonongesa kudai handi munongozivawo smart hygiene guys unongavo icho machivonaka toisa muchibepa icho tovhara aiwa tachitenga ndechangu ndiri wani icho chii chibrown chiwedza chinonaka nachinaki ndinozvionera kumberi zvizhinji handizvizivi ichi ndadzokera futi kumafurutsu kuya ndikati kumabhanana ka mabhanana anotodiwa kuti unopota uchiita zvizvozvo cheka uchidya anotodiwa mabhanana high fiber here high oil whatever ameno kokoko ndikachirega ndisanganise akati ibvei negreen egreen namona yari pasai negreen ndichidlaya egreen anenge achibva ndikatega ndikane gaizika ndikati muzvidlire kokutyei kondakwereta ko imari yako imari yemunhu hanti ndeyangu siyana neni sha ndikatega ndimboenda pamaavocado aya ndikatega tione asi ndazofunga kuti panext door pangu pane shopo kainotengesa maavocado ndikakaibva sanoti dhurei makula anodhuravo guys anodhura makula ndazongoti rega ndongonoona kumberi nokuti ayanga ari mambishi apa panotoda zvinhu zvakaibva kapaka izvo kuti unongotongodla ipapo same time hazvichatombodi kuti chii zvakutoda zvinhu zvokuti unotodla ipapo ndo zvanga zvatovepo madhamu vachizvifila varimo mudhirezi ramai munyairo ungagodi varimo zvaro asi guys vanhu vanga vachinditarisa redhirezi iroriri vanhu vanga vachiita kunditarisa chaiko kuti maya vakachena malemoni guys malemoni saka munoona masamba aya matbx guys ndakatenga pashop inonzi Savannah inotengesa maSouth African goods ndakatenga masamba angu majoko tbx ipapo ndikatenga maki dzangu sipo ndikatenga zvandajaira kushandisa kuSA guys ndakatongotega nditenge ndazvijaira at least ndakangobva ndatenga ipapo saka ndine masamba angu ejoko nema3 leaves angu andinawo saka zvandiri kuita inini ndonosvinira lemon mukati ndomboisaka hazvishuga ndombotanga nyimboisawo zviri kure kure guys zvokuzotwa imwe zvisina shuga ndingazosvikanisika 1 ndomboita ndichijairawo kamijana saka ndatenga malemon angu ndatenga ndakati manectarines ka ifurutu kanectarin guys rinodiwawo kamubhodhi guys ungazonyanya kuonda here guys unozoita kunge mnane anorexia handisikuda zvokunyatso kuonda kuti ndiperepere kaini guys zvokuperapera kana asi kungoti ndoda kuti maoko ayo asvave kumeso kusvave guys inini andakanaka I am so beautiful guys mufunge it's just that kutika kufuta kana ukafuta guys unobvoita kunge zimombe kunge simunhu rakashata kunge mene zvazvinongoita so saka guys kumeso ubva kufuta I'm very beautiful saka ndiri kuda kudzosa that beauty ya guys yakaonekwa naFather Diaries ka ndo yandoda kudzosa saka gai ndimboshingirira vedu please I need you to support my people I need you to support me I need you to push me guys push me in the right direction my people please push me go with this journey with me ndoga ndigoni mwari wangu miraineni kani miraineni Jehovah miraineni ndionde mwari ndoda kudona honai zvakaita zivoko iro mwari zivoko ngaridzike zivoko mwari ngaridzike nugwe Jehovah aiwa namwari tinosvika chete guys hatiyasi kuzomira saka takaenda saka ndazota zvangu mafurutsu angu andandichida painga tindoita seiko aiwa rega timboenda pasaidi apaka strawberry inotodiwa guys inogoti wagoita padiet strawberry aidiwa here inotodiwa ifurutu guys furutu kundongowandirawo kumafurutsu kunondogodika kumavegetable nokumafurutsu ndokondotongowandira guys ndichajaira ndikaita 3-4 days ndakatsika ndakamira panzvimbo guys ndinojaira guys ndinosvika pakujaira whether I like it or not maapple ndikatirega nditore ndiri munhu asingavhariri zvokudla maapple izvi hanimona but this time hakuna choice guys ndoda kuti munyatso muri kuiona letisi yefresh yegreen iri pamusoro iyo inochipepa ndikati iyo
letisi iyo ndo yanoda kutanga nayo nhasi manheru iri ichiri fresh kudai, ndo yandotanga nayo nhasi iyo kuibvarira nhasi ndoiita kasalad kangu kagreen salad kakanaka iri fresh. Iyi inoshanda iyi guys, ukaidya ichiri soka unotofuma mangwana wakaonda guys. Iyi nhasi ndikatoidya yakadai so mangwana ndinogona kutofuma ndakatoonda zvokutoti mundoshamisika ini kuti zviri kufamba sei apa. Saka ndaona kuti rega ndiitore, haiwa rega ndiitore yaidi kusara, nekuti ufresh hwayoka unenge une munhu pasi guys, munenge mune secret irimo muzviletisi imomu, mune kasecret karimo. Saka ndatongoti takaenda atisikuisiya nhasi guys ka ndaignore vana madonanzi vana chi guys ndiomberereiwo maoko guys, ndisirevo malavhu namalikes, ndipe ivo malavhu nomalikes guys. Ndanga ndichipfuura ndakaomesa gotsi kuti papata, zvinhu zvandinozi ndakaomesa gotsi kuti papata, ndikati ini guys ndine sweet tooth, saka ndinowanzo kuzvitenga izvozvo ndichinyatso kuzvila. Munotamba imi, nhasi ndazviignore ndikati chinangwa changu Mwari ndibatsirei, Jehovha magrapes ayo ndibatsirei Mwari nditorema. Zvinotapira nhasi ndiri kumbosiya ndomboenda kune zvinonzi hazvinake. Hamene magrapes ayo unogona kuwana asinganake, unogona kuwana achitapira, zvongoitavo nelaki rako guys. Hamene zvakafamba sei icho chimwe, ndikati tora icho chiletisi icho ukande mukati umo, icho chakagadzikwa kudhara, unongozonosvingonodira chetoona. But guys, feta cheese ndaitoti muuk ndaishayiwa ina hamuna, ndazongoiona siya ndaona yacho ndainenge yakaiswa mukaplastic, so aiwa tichazoiona ndasvikako. Saka ndanichiti shakira chiti nonga icho kanitora icho mama. Saka ndandiri kungodzungaira guys semweya svina kuita senge chimusuru chiri muhovhorosi, ndichingodzungaira ndogoziva kuti ndoita seiko. Hameno guys, ndazochiwana icho chakavharirwa icho. Saka ichi ndati bho, why chitori mulunch box kudhara, ndongoenda nacho kubasa chakadaro ichi, ndongotakura spuni yangu chete, foku yangu ndozviripo nesalad dressing chete, ndokutongonodresa ka ndotongonoshunya kumeso. Mai mwana ndichidla ndakaignora chakungodlira kuti dumbu rizare. Mai mwana zvokuchanaka izvo, chimbomira meli nokuti chikafu chemunhu hachina kumira zvakanaka guys. South Africa taidla zvese zvandinohwa kuda any meal anytime, but handina mbofuta kudai so guys. Ende atori maorganic zvikafu zvekuno guys, majekiseni, mapiritsi, kungodai guys zvinobva zvangokufutisa pa. Hapana chinoshamisira mai mwana chatisina kudla chekuti unoti ndatenga kudla kuno kuSouth Africa. South Africa taitodla times 4 tigodla times 3 mai mwana, asi wongosingambosevi zvekudaro wairamba une bhodhi yako chaiyo. Ndaenda pamashirumu manje apa, ndikadzega ndimbononga zvimashirumu izvozvizvi. Zvimashirumu manje ndaimboida ndiita cream of mushroom manje apa pa cream yacho haisi kudiwa padiet. Saka kungodiko kungozvibhoila, ungozvifuraya kana ungozvifuraya wozvidla zvakadaro, hapana zvoita sende. Asi ndazongofunga kuti muchitotila ndakachiona chiripo padiet apo, asi chinowanzwa mavegetables. Saka ndatongoti icho muchitotila imomu, iyo mushroom iyoyo inopinda muchitotila imomu, ndozvatovepo. And also I saw corn iripo zvakare paningikiri padiet. Saka ndatitega nditenge zvikoni zvangu izvi, ndikapota ndingoti 1 chikoni. Asi guys ndiudzei, saka muri kuti padiet apa handigoni chero kurijusa zviportion ndili zvishoma chero ndikafunga kasadza guys, ndongorijusa ndongorila. Muri kuti hazviiti ndobva ndatofuta here guys. Haiwa itai muchindiudzawo chokwadi guys, tichibatsirana guys. Zvinhu ndezvekubatsirana guys. Ndakazama mapiritsi pano, ndakazama zvii, ndakatenga zvii, guys. Aiwa kana UK yandikona guys, zvikafu zvemunoka handisati ndamboona zvakadaro guys. Ndosaka vakadzi vakaenda vekunoko vachizongoenda vakona exercise, vamwe vachienda kujimu, vamwe vachingo, nokuti ukaita zvokuti unongotofuta guys. Kana kuti ndichi asi ndakangotaka kungofuta ipapa pakangotaka kuya mhuri apa, kuti ndichi peace of mind kuti mhuri yangu handimona hameno, kuti ndichi peace of mind kuti mhuri yangu yao ndogoziva here guys. Panguva ino nditori neconfusion guys, handisi kutomboziva. Ndaenda paiko apa pachizi guys. Saka ndono vanoda chizi, saka chizi yacho vanoda chizi inoda kutengwa, wotora chizi ipiko. Iripo chizi guys inodliwa nevanhu vanoita zvedieting, iripo chizi inoita guys. Ndasi ndakaignore tuzhinji, tokawanda ndakaignore ndichidarika ndichinda guys. Handina kana kutomboda kana kutomboentertaina zvakawanda guys. Ndanga ndichitongozvifambira ndichidarika ndichinda, ndikati bacon inodyiwa nanhu vari padiet guys, bacon. Saka ndikati bacon zvirimo zvasarawo, ndofunga zvirimo mufiriji hazvina kunyanya kuwanda, rega ndimbotenga zvibacon izvi ndione kuti enda. Asi guys kubva nezuro ndakastora ndiri pafasting guys, kwete pafasting, ndakadaita, ndakati ndatoti one day nezuro chete guys. Zuro wese guys ndakadla zvizhizha, ndakangoti zviletisi izvo zvino ndibva ndangoisa chipoku pasaidi yachakaiswa muair fryer. Ndaona so ndati one day ini guys.
Munoona sei guys? Ibhekoni iyo yandatora iyo guys. Ibhekoni yandatora ndationdei guys kubva zuro ndationdei. Handaona because nhasi makuseni ndangoti 2 slices zve-brown bread ndobva ngoti nemasai paside ndobva ndatodya zvangu. Ndobva ndatoignore. Guys ndaonda guys honai. Ndasilimaini sasi tuchiri kuendera mberi neshopping asati apedza guys. Tasvika paya pamachizi apa ndopanga pane dzakawanda dzakasiyana siyana. Saka ndakuda kutsvaga manje ndakuziva kuti kana zvezva saka Shakira uya aindibetsera research iyi pachiapp chitichiti taitoziva toda kutenga zvikafu kune list iriko inonzi unofanirwa kudya izvi unodya koti pataiti. Saka ndo yandanga chidini tichitevedzera list iya tichitevedzera tichiona kuti palisti apa totora zvipi zvachiona tichinda takadaro papa saka cheese yanga iripo specific cheese yanga yakanyorwa ndo yatanga tichitarisa kuti gara zvazva inda ndatoikanga mwana asi Shakira ndiyazoiziva akati aiwa mama ndeishi hanomana plus kanza chititengerewo nesuwo yedu yakutopera titengerewo ini guys vanhu vari kuita kudya kunge mumbidzwa vakusina ini holiday guys amene kuti vari mu UK muri kuzvigona sei nevana va holiday kungodai unongodzoka kudai so mai mwana odzo amuchina chinhu kudai so ndakavadhachona kuti andikati aiwa ibe munomboshandira kumba ndinenge muchikutsirana nevana venyu kudya musatombobblame henyu vana muri kukutsirana mose muchingodla ndodzoka kudai so mamunenge makagara muchichenderamo makazara makanda makazara chi kuti dzema muchidliwa pati chaiyo saka kutsirana imimi ipapa munhu kuti mundipa kana 700 kunotenga chikafu because munokutsirana kudya zvakatosimba hapana zvokumboti kudii kana kuti ani munhu asingaitodla oga ndini because nangu sometimes ndenge ndisitoripo animona imi pamunoshandira kumba munenge muchikutsirana nevana venyu pamunenge musipo chete ndopatoziva kuti aiwa apa shuwa pamwe pese munenge muchikutsirana nevana venyu saka hatidi kutsvira chimborevera vana nhema chete asi guys holiday haiti indonasa kuti kana holiday ichinge yasvika vanhu ngavangoshanya aiwa vanhu ngavashanye guys ari kudawo vana ava paholiday yenext time ndiani ndingosenda kwauri nditumire kwauri kuti tirerutsirane guys inozoteverawo wosendawo kunoku tichingorerutsirana takadaro because zvinoita hazvina kumira mushe guys hazvina kumira mushe saka chiziya ndazoiwana guys tazotenga chiziya taiwana chiziya tawana chii chimwe chatazotora apa njasi kuti chiko icho ndofeta chiziya ndachiri mukaplastic ndofeta chiziya yaisha uzonocheka chikako woisa neimomomo musalad yako nonga zviri zviviri kana kuti zvilaste nonga zviri kuti zvilaste guys kati tikaendapo ndikati chirega ndichindika payogurt apa pane iya yogurt iya inenge chisina kana chii inenge yangonzi very low yogurt isina kana wati iya mheno kuti plain yogurt kana kuti chii mheno ndaiona ipapa ndazoitora iyo apa zihombe apa ranga richiita 199 2 pounds ndaitora giriki wati yoya mheno ndaitora ngati zvazvine maflavor no zvanasitombomira regai titore iyoyi timbonomanya naiyoyi kotoita sei hapana kuti tingaita sei guys ndozvitoripo totomhanya naiyoyi ndozvitoripo panguva ino iyoyi feta cheese ndoito yatiri kutomhanya nayo iyoyi tabudapo tafamba takadai so tiri kutenderera tichitsvaga guys not zvinhu zvedhayeti zvatiri kutsvaga izvi zvinhu zvedhayeti zvatiri kutsvaga zvinhu zvedhayeti zvatiri kutsvaga saka tiri kufamba tichiinda paya zvatichingotendererawo tichiona kuti zviri kufamba sei zvatichinda tichitendera tichiona zviri kufamba sei tichiona zviri kufamba sei tichitenderera tichiona zviri kufamba sei aiwa tafamba tiri kutenderera mukati meshopu mune dhuma kachipa guys mutori nani stereki munoziva mutori nani stereki zvekutoti muri kuriona here dress guys ramaimunya iro muri kuriona here dress guys guys ukaona usingatengiwo dress rika mhene uri ng'an'e chaiyo wakaomera ng'an'e chito tenga dress wangoona iro kuita an African woman, a full package African woman, African queen. Muri kuona here kuita kunge a Nigerian lady, but no, I'm drunk from I am from South Africa. Zimbabwe ndikuzivi na uzvegwa Zimbabwe. I just hear kuti hakuna magetsi, hakuna rodi, hakuna mvura. So I don't know guys. I don't know much of that. I don't know much. Tasemoni full package of an African woman. V18 ya mdara. V18 ya mama. Muri kuona here. Aiwa kavangondivharidzirawo kuti ndisangoonekwe pakamera yangu udawo kutozvikwanisa pakamera isi yenyu my sister. My guy, ibvai ipo kamera isi yenyu ndini ndifunga kubuda pakamera because ndine dress randoti kuti vanhu vaone my sister. Makudosunga nengoro ngoro sei ngoro yangu haisi ngoro yenyu chiko nemi my sister zviri kufamba seiko my sister avo futi tabuda guys ngoro yanga yazara kandasonotora imwe ngoro yechitu ngoro yanga yatosara saka tichiri kungotendera chifamba naimi amene pamajuice apa 100% juice anzinodiwa. You can drink a little bit of 100% juice
saka ndazotenga 100%. Ndatonyatsotsvika kumba ndikanyora ndikati ndosvika kumba ndonyora kuti juice only for mommy. For mama only. You don't get to touch this juice. It's only for me. It's for me and me alone. Yeah, ndeyangu 100%. Yes, iyo vanhu mazvokuti ailuta izvo. Iyi ndeyangu izvi. Ndasvikapo kandasvika ndatora haiwa majuice ndatoona kanzi 100% chaichaiyo ndaitora iyoyi. Pane yelemon iyo guys, yakanzi lemon 100% ndaitora ndaimwa iyo. Ndatozosvika kumba ndikaitesta guys, ndichiita video inoika mashatiro, but ndangoti Mwari ndibatsireiko, ndodiko ndibatsireiwo Jehovha yelemon. Ndikati kalemon rongoero ovondesa iri asi hapana guys, kakuita kunge lemon zvakaoma asi ngoti tatotongoshinga unongovhara minongoti kutu omwa zvonosutana mudumbi imomo. Avo vari kudzosera wamoti vari kudzosera chi aiwa ndatora zviviri ndatora zviviri kati ndeye munhu 1 tora zviviri uri 1 ndiyangu muri kuona dress gati ndikati tora haiwa iyo ndasotora lemon andiri kukudzai icho iyo andabata asi ndazoitora icho 1 icho ichochi ndochekushata ichochi choshata zvisingaiti kushata shatirika chaiko but hapana kutamba guys. Ndo zvanga zvichingovepo tatongoita zviripo izvozvo kotanga tichagodi guys dress kakuzvifila nedress. Muri kuona here kadress aka guys? Muri kunyatsokapiwa here guys kadress aka? Muri kunyatsokapiwa guys? Ndibatei ndikupe namba yamai munya guys, ndibatei ndikupe namba yamai munya. Itara kumhani guys, tite matwins. Kumba kwangu kunodyiwa chili guys, kunge kunogara maIndia. Kunodyiwa chili kunge kunogara maIndia ikona. Saka pese paunotenga unokuzati unotenga zvinhu. Kana tichiri chili ndikutaura chili yekuti kana iri nando sauce yavanotenga XX hot times 2 hot ndo yavanotenga iyoyo. Chili inovava vanodya zvinodyiwa nemaNigerian vanotswanyira muchidura chiya inovava singaiti kunokwanikwa chiita kuruma nemasino. Havanoidya singaiti. Saka vanojaira chili. Saka aiwa takaenda tikutenderera guys, tirimo mushopu. Asi muchinyanya kuteerera inini kanyatsoita muchitarisa padress apa guys, parogwe apa apo. Itai muchitarisa apo parogwe. Saka munoziva here mukaka iyi guys? Kunonzi kune mukaka inonzi inomwiwa here, inoshandiswa here nevanhu vanenge vari pamadiet here, anzi coconut milk nechi aiwa apa vangu vachitengawo shuga dzavo. Shuga inoita 1 pound 9 cents 1 pound 9 pence. Maiona ka shuga iyoyi. Saka imosetawo mets, but chandakaona don't ever convert mari ichi uri kuno kuUK, otherwise hauna chaunotenga because zvinenge zvichitodhura zvokutodaro kaconverta. Aiwa South Africa kwakachipa guys. South Africa chirungu kwakachipa, hatinyeperani, kwakachipa zvokuti pandiri kuenda kuSouth Africa gore randoenda kuSouth Africa guys, ndoda kumbononyatso ndosaka ndati ndida kumbonyatso kunodya kuSouth Africa guys. Chikafu chakachipa ndoda kuti muzvizive kubva nhasi. Tasai muone ketchup tomato sauce kuita 4 pounds. Chisai 4 pounds iyoyo kumaranzi munoti mari. Handi maona mugoona kuti kumaranzi munotenga maketchup aya mangani. South Africa yakachipa guys, but kana wave kuno you don't get to convert the money. Just do iripo, chingoshanda nezviripo. Andiwana chingoshanda nezviripo zvokuti kuona story yakazara ichinzi 200 pounds unoti haya yakachipa, chizoisa 200 tiyo kumaranzi uone kuti unenge uchiti watenga gosari kana kuti 7,000 mai mwana 7,000 ndora unenge watenga apa gosari 7,000 iri ameno mazuva ano kuSA, but patanga tabva wapa pataitotenga gosari riri kumamari iyoyo because zvinhu zvanga zvakuti kwirewo mbichana, but haiwa kana zviri zvikafu zvakabikwa kudhara izvo kuSouth Africa zvakachipa mai mwana, very cheap and a tasty food, organic tasty food. Saka ndazowana maolives guys, chimwe chikafu chinoshata idzi isosi dzevava dzevana vadzinovava dzavanga vakutorawo. Ndazoona zvangu maolives guys, ndikati maolives anoda kuzotogora tichasvika pari maolives, ndasvika here pamaolives paipai, but maolives ndamaona somewhere. Okay, tanga tiri kutsvaga salad dresser, tazoiona ipapa salad dresser taiona ipapa ndo panga paine maolives futi ipapa ayo maolives ayo. Tazowana maolives aya, tikatora maolives aya tikati tuwo tonogarirako kagarireko zvoshata zvazvo asi zvinenge zvinopwanya mafuta, zvinhu zvimashatiro azvo ndeekutopwanya mafuta. Chitaiwa chokumirira hapana, chingotora zvinopwanya namberi ikoko. Kana zvazoramba kushanda guys, aiwa munenge muchingoona kuti hazvisi kushanda, todzokera zviri kuzvidlira tete tongogamuchira zviripo kotodini. Aiwa tinenge takutongogamuchira zviripo. Kana zvaramba guys ndozvivuraya ndozviuraya ndinongomanya ndozvati ndiri fit asi ndakasimba kudaro kudongobayiwa nokumanya kana kutoenda kujimu full time manje, full time gym ndo ndichitopinda imomo ndichitopwanya aini gym ndoiita. Inini ndiri munhu akasimba but I'm physically fit, ibody chete guys, but I'm physically fit zvokutodaro.
zvokutoti kuti mustreet ngatimhanyei kudai so unosvika kuti ndo mbuya vaya here ava ndichiti kwenya ndakaenda I'm very fit kudarika vamwe venyu panapa pavakatosirima vamwe venyu vakatosirima panapa muri mbodza dzinenge dzichingoreva ini nditori fit zvokutodaro saka don't be fooled by this body but this body we want toda kumboiriusa guys saka kwaitoda manoodles nevana kumba kwangu chikafu chavo ava manoodles muvaziva vana guys kids havadi zvimwe zvikafu kunze kwemanoodles saka manoodles iwaina ndatotadzwa kunzi tino flavor kwai chicken saka tatongomhanya nekutora iyo chicken flavor yacho kuti vanodiwo vawanewo zvavo zvokuti vanodyawo vari kokumba kwai anototogwazva because ndo chikafu chavanodya vanototora because ndo chikafu chavanodya guys zvemanoodles izvi ndo chikafu chavo chekutoti vanototiwo tinodya anytime saka aya chero katenga saga chero rongopedzwa mai mwana remanoodles rongopedzwa saka tanonga edu tabva tofamba edu guys tindishinda takaenda kwanzi nababa kwangu muda kuondere chikwinga muri Bowan mutore full package mattress pachezvayo kuitira kuti kana musokuti kana kwanzi kwauya hondo munongondisimudza mune simba mondisumudza munomanyane nemakandichakura kana kumubereka ndikati ndo zvaungandiudza izvozvo ini anofanira kusumudza mumwe ndiani saka just because ndindafanira kusumudza hakuna kuti unofanira kundisumudza even nokusimba yako kuti chimanyane nokandisumudza hakufanira kudaro mani nai munhu mukuru tarasana nebasa resoti kwa unondisumudza unomanyaneni ini ndosumudza munhu just because muna zvichirudzi chakadaro zvinhu rudzi zvakadaro dzokera zvedu kumafruits edu tikati toita seiko tatave kuseri manje tikati aiwa cucumber I think makuseri ndamboritengerwa namudhara ava pamboenda kushopa waya vakabata cucumber kati zvinhu zvenyu zvamati muri kuda izvi vakatenga cucumber nezvichichichichiameno hanzi matomatos vanenge ndavaona makuseri vachiyanawo matomatos aya kati aiwa matomatos tiripo aiwa rega timbotenderera tatenderera zvedu tirimo mukati tichitsvaga zvimwe green paper red paper aiwa vakati kune market inoitwa guys nesunday tikati totenga mangwana kumarket kune market inoitwa meno kuno kusunday kunotengeswa zvakachipa izvo zvava green paper zvazvongotaimira katenga zvakachipa guys usangotenga just because chero mari yacho nayo chingotenga zvakachipa saka ndati mangwana sunday tomboenda kumarket nemi guys mumbonoona market ishi tomboenda kumarket munoona market zvenyu iyoyo kuti kunoitwa sei ndakambokuenda ka1 but handizivi kwai kune uchinotengeswa zvinhu pandakasvika ndangosvika kunotenga zvanoda kutenga mafruits ndobva ndabva saka mangwana tombotendera naye katichiona saka izvi ndo zvimarepu zviya izvi guys ndo zvimatotila reps zviya izvi zviripo padiet izvi saka ndachitoti tega nditotenga kakuti ndo zvinozopakirwa pakati zvimavegetables zviya wochidyawo chakadai because I think saka ndaona chinenge chine zvinhu chinenge chebrown chewhole wheat chakagadzirwa chewhole wheat chiripo ndikati rega ndishandise nditore ichocho tiite zvaichocho saka ndochandazotora apa ndibva ndatanga kudi kufamba tichiinda asi ndafara kuti guys zvinhu zvacho zviri kuita work out together plus apa pasherefu dzechingwa apa pane tabs dzechingwa iyo chingwa ya whole wheat brown yandanchitsvaga iya iripo ipapo iripo whole wheat ipapo yandanchitsvaga iya itoripo ipapo saka ndatongoona kuti rega ndibve ndatora chingwa chachona uyu musikana achitorawo chavo chavandai ndichitsvagawo chebrown chekuti titorewo chebrown tiise umu icho machonaka chebrown chisinganaki ichocho chisinganaki saka guys muri kutaura kuti akuna here maningikiri majarini elow fat ekuti anokwanisa kuchiona padiet kutongobanya chakadaro chisena here muri kuti chiiko guys hatichibatsiranai guys cheni zvikandifambirawo kaiwojo ino ukatopinda tikaita chicompetition ka zvino tinenge tine inspiration from one another tinokurumidza kufamba bhora rinokurumidza kufamba guys tichisundana kuti ai handingamboni kana azviti tichienda takadaro aiwa tichienda takadaro ndatomboti ndoda kumboenda kwaV the belly smasher ndojoina zvaV the belly smasher ndaona chibagwe guys koni irimo ichi ameno kuti chinhu nakarara chinaki guys but knowing the love ina baba kwangu nenyaya yechibagwe I was forced kuti nditenge chibage because vane chido nechibage zvokutodaro inini wachona kwanzi koni inodyiwa but I think I have to reduce majira nachisati ndaidya kana 4 chibage nekuchida iko zvinokuda nongongohla one woignore kuda wohla one woramba ututira mvura yakawanda here woignore kuda ndipo pandinda kuinda saka ndatozongona kuti rega ndinachikuita 89 pence handi machona 89p saka ndatotora ndofunga ndatoda kuda kunge 6 rezvibagwe tikati gare mona dress guys tikati gare mona dress aiwa ndikatora zvangu chibage chiya chibage icho tatora chibage chitsvaga chakati simbeiwoka ndochana chitsvaga chakati simbeiwo ndikatora chibage ndikabva ndaisa muningikire tikafamba zvedu tichiinda apa tatakutsvageiko gatichanoona kuti tiri kutsvagei kumberi ikoko tanga takungotsvaga tichitsvaga zvimwe zvinoda kwai toda icho icho chichi ndiyo yari kutora musikana
watermelon. Ndikati sha ina handizi kuti zvinonaka kana zvinaki, chingotorai zvinhu zvenyu toni. Saka vatora mete watermelon ravo. Haiwa ikoko muri kuona dress guys. Tai muchibokola dress, tai muchibokola dress guys, tai muchibokola rogwe rangu ramavara chengetai, nokuti ndiri mushishi kukumbira kuvatongi kuti vandipe gwara ndidzokere kwandakabva, nekuti ndavasuwa vana vangu. Ini ndasuwa mwana wangu gotwe inini iro. Tasemoni akati baba vachoka mazvona vachoka dress vakatasa iri baba vandapfura kandeira takafamba tatenga zvedu maonions edu epepo wayo guys. Musalad anoita anonaka zvakare musalad. Anondiinspire maonions zvokuti dhwaiwa maonion anondiinspire guys. Handidi kunyepa onion inondiinspire because onion chero ndikadango nyama kangoirosta kanyama kakadaro ndikangoisa onion chete ndogona kutoidya. Angoita kunge ibraiso ndotongoisa onion dai so ndotoirova handimiri. Saka mukateti one zvinhu moti one dress, moti one zvinhu moti one rogwe. Handitika nasi it's all about rogwe, it's not about masangarewa. Today it's all about rogwe, right? Tainda apa tikati right kuma cornflakes vanhu vari padate zvikanzi mwana wanga mama izve brown. Ndikati mwanangu Weetabix iri nani? Tete zvema Weetabix zvitori nani guys. Ma Weetabix atori nani. Saka ndazongoti Weetabix kuri nani tongoona kuti zvinofamba sei. Tete edu zvema Weetabix because hapana kumira mushe. Ina ndiyanza kumapiwa cornflakes brown guys. Brown here guys. Atikani tangu zvema Weetabix guys. Cornflakes brown kana guys. Saka apapa ndikwatazoti gadidi titore iwaya. Tinoona kuti toita sei iwaya ma Weetabix aya. Ndo tofamba nawo guys. Totora iwaya. Kwanzi nemwana wangu ndaona recipe guys pane vamwe vanhu varikuita diet vachiti kwanzi unozvipwanya uzvisa mukabhawewo kwanzi usati mafruits mbijana woisa yogurt. Kuzondiudza kudaro ndikati yogurt yezvikanzi iyo yamatenga iya isina test iya voisa ichimodya. Ndikati wagona ndabva tizonoka tuka guys. Ndobva ndadzokera unotora rimwe gaba reyogurt. Ndikati kuti zvityise ichi zvodyisa zvinogutisa kai zvinogona kutongodya zvokavata zvogutisa guys. Ndiri serious nditori serious guys. Zvoti iko zvino ndichambomira kubudisa whole body yangu guys ndozodzoka ndaonda guys. Saka itondiona ipapa guys, itongoona irogwe irori nhasi. Because pandichadzoka next time ndenge ndadonha kana zve5 pounds so guys because nezuro ndakatanga zuro ndakati wondei mbichana. Ndakati wondei. Saka tichizoendera mberi tichinda takadaro kotodii hapana. Saka tatora tikati ngatifambe tatora zvinhu zvatatora chiyogurt chiya 1 chiga tichinowedzera chipasiki chasara zvinhu zvauda kudona chiga tinowedzera imwe yogurt 1 kuti zvifambe antika tindi tichifamba sapa kufamba ipapo tichinda kudai so tichitendera ipapo kudai so pane I think pane zvazomboitika regai tono chichaitika pane zvaitika chite patafamba ipapo pane zvaitika ipapo regai tono pane zvaitika nepasina apa hapana pane zvaitika bwaya zvaitika 1 chadona hachadona ndatodzokera kunononga chachadona ndazviona ini kuti pane chaitika. Haiwa tikafamba tirimo mushopu mulidhumu ya tiri kuinda zvinenge zvapamika futi papa pane chapamika zvakare kanisa kanganisi papamika ipapa pane chapamika apa ndakatorova gotsi papa ndakananga kunononga yoga ndechiti zvinyatso kufambirana kana icho chadona asi chaunonga zvozvo nemusikana suro kuzoti achagoita sei zviri kudonaka kuzvinoninga goita sei. Ndandisina kapaundi kunonga chibhasikiti chachipashi chachombe saka ndachingoita zviripo. Ndazozonochinonga futi chichiti kuti tizadzisemo mumutiti. Tikati zvibalance ka. Zvoma kubalance because atingarambe chingodzoka mushopu muno mina ndango kuramba chingodzoka mushopu inkoto ndibhowa kuramba chingoya kushopu especially mazano nchida kuvhara miedze kuona zvinhu zvinonaka kuti tisazvidle kudai. Saka I don't want to come to the shop and I'm not going to come to the shops anymore anytime soon. I'll just come kana vakunovhura chikoro kutenga chikafu chevana vechikoro chokuti vaite malunch box vachinda kuchikoro nekudya. Otherwise handidi zvokudzoka kushopu. I don't want quite okumbura mukaka wedu wema serious nevana. Saka mukaka wacho tatenga iwoyo ndo vanoda full milk iwoyo. Ndikati imwai zvenyu full milk yenyu ina handipo full milk ina I'm not there. I am not part and parcel of there. Handibati handiko ikoko handiko handisi kuzozvipindira. Haiwa mukaka here haiwa kutengerai tokutengerai vanangu asi kudya kumwa here hamundione ndichibata mukaka wenyu ini
handitoudi ukutondita kutohwa kutoita kutosemeswa nawo so full milk guys kutohwa kuti mwoyo wangu kutomira handisi kutomboda isita kuita zvana coconut milk izvo ndozvata kutoita guys zvana coconut milk saka tiri kufamba zvedu onai ndakaiginowa guys mapizza chikuita kupfuura muri kundiona iri guys ndisirious onai dress iro guys temchina dress ndakaiginowa maice cream ndiri kudarika ndakareva gotsi papata kuti papata gotsi kwaini mwana ndikati handisi kutenga izvozvo zvana ice cream nhasi handina pizza yandiri kutenga handina pizza yandiri saka guys mukunzoti hakuna kana pizza here yevanhu vari kudhaita guys hakuna here pizza yevanhu vari kudhaita guys ngatite tichibatsirana ndisazonyanya kuitawo left out guys chasara apa chitika majusi chete guys ijusi revanhu avava because vanoda jusi ravo kwanzi zvisida kupera ndikati chero chinzwa iyo uchiri kutenga singotengerawo vana jusi dzavo dzakachipa vana vacho saka ndazongovanongera dzidza vajaira dzidzidze iyo yeredhiyo iyo neyo yameno yakanzi blueberry kudi yameno neiyo yelo yavo iyo izvozvi vanotoida vanotozvifarira vana masikwashi izvozvizvi saka ndazongoti arikandivatorerawo iyoyi yandizivi ndangotorawo ndikati amene vanozvihwira mberi kwendinei nazvo zvichineineni nekuti handisi kuzozvimwa zvinhu izvi zvineineni hazvina kana basa neneizvi guys hazvinaineni neyo iyo yeredhiyo iyoyo tora iyoyo SIS MELLY tora iyoyo